vari kubva somewhere vakoti vachingoburuka paairport vakananga kunoko kati I have to be there. Handina kutomboenda just coming because of feeling something. Saka vasati vatomboona mhuri yavo tisatanga kuvaona. Hallelujah. I was saying to him, vamwe ndinombonda kuvatsanangura kuti zvamuri kuuya tinodaisa ndikati you are now a veteran of this ministry. So he knows what to do, he knows all of us, he will minister to us very well. Amen. Now chikopa chipo chikombera kuna Jesu chichikamsira mumamwana. The apostle of God. The Bible itself. Apostle Paul. Seated. God bless you. God bless you. And look what say church in Saramambo Jesu. Amen. Again, let me get for this lesson pakatipenu. All pastors, evangelists, prophets, teachers. Thank you so much. Mwari wakitirenyasha zvikuru rigani kwatso zvonesarudzika. Our Father, Mama vedu. Amai and Apostle Chikuwa. Mstana Jesu. Amen. Mwari ndi mwari wakanaka. 1 Kings chapter 19. 1 Kings 18. 1 Kings 18 from verse 41. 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 And I'll read. Oh, you can read for us, it's fine. 1 Kings 18:41. And Elijah said unto Ahab, Get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain. So Ahab went up to eat and to drink, and Elijah went up to the top of Carmel, and he cast himself down upon the earth, and put his face between his knees, and said to his servant, Go up now, look towards the sea. And he went up and looked and said, There is nothing. Thank you. That's all on there. Let's go to Exodus 16 verse 14. Exodus 16 verse 14. Exodus 16 verse 14. Exodus 16:14. And when the dew that lay was gone up, behold, upon the face of the wilderness, there lay a small round thing, as small as the hoarfrost on the ground. Thank you. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. We're going to get back to scripture. Exodus 16:14. Exodus 16:14. We are all familiar with this statement. Manna from heaven. Manna from heaven. It's true. Mwari wakapa vanhu chingwa murenje chakapiwa zita naIsrael kuti mana. But from the text yaverengwa ndanzwa shoko richiti, when the Jew had raised up, they appeared on the ground. They appeared on the ground. Zoreva kuti apana pandanzwa kuti something came from heaven. That I believe, I trust the statement is true, but the process needs to be explained. Manna from heaven, mwari unopa, that's true. Pandaverenga pati, ndova parakasimuka richinda mudenga, pakaonekwa zvinhu paground, ndo inonzi manna. So the process is nothing to do nezviri kubva kudenga. It has something to do nechaenda mudenga. When Jew had gone up, nothing came down. Jew had gone up. They appeared on the ground. Ndova parakasimuka, pakaonekwa zvinhu paground. So per process, hapana anything coming down. But the sure statement, God provided for them. But the process, something happened on the earth for people to realize what God has given them.
Senda tangireko ndidzidziseche. I've come to teach today. Nditiche pamusoro pe promise. The promises of God are yes and amen. Promise is the word of God. Mwari akarevi nema. Dambudziko ratinaro in manifestation nekuda kwekuti dzimwe nguva we have ignored the action of the process that leads to manifestation. So Mwari unolimbisa and harevi nema, but the between promise and manifestation no pane chinhu chiri missing. Saka uchiona kuti munhu anoita makore akawanda achinamata Mwari anogona asina chaakagonerwawo. Over atojara philosophy kuti unongoshinga so I'm waiting upon the Lord. Sometimes you are not waiting upon the Lord. You are wasting time in the Lord. You are in the Lord, but you are wasting time. Mwari wakatendeka, Mwari une nyasha, but there is something that must happen. You know, Adam was lonely. Mwari vachichaka mubatsiri wekupa Adam suspect ndi Adam. Nokuti vakataimira Adam ndokubva vamurarisa hope vakavhura parutivi vakatora rumbavhu vakadzoka vaine mukadzi. So the lonely man had a wife already. Munhu anga asina chinhu anga ane chinhu. So according to God, you are wonderfully fearfully made. You are blessed. But manifestation is blessing. And let's be honest, hakuna chinomboa, hakuna matamwari anogona, iwe usina chauri kugonewawo. Elisha apiwa promise na Mwari, I'm about to bring rain. Ndirikuda kunza mvura panyika. Enda unofesa mambo apo. Waenda kunoona apo, waenda pa Mount Carmel. Aripo, arikuti I can hear abundance of rain. Ndirikunzwa kuti kuna kwa mvura zhinji. Asi kuiona spiritually is mature. Arikuzvinzwa. But notoparidza kudai unozvinzwa kuti Mwari vanogona ende zvinoita. Problem ndeyekuti kuitika kwazvo. Chaita kuti utouya muchechi ugara unotoziva kuti Mwari vanogona ende vanoita, but kuti uitirwe ndo pane nyama. So I want to teach concerning these lines. Why? Because manifestation, iyo the devil ndoba anomira pakati pe promise ne manifestation. Obva akuudza kuti kuna mata ako zvako azviite. Tasala ishako tasema makore wafamba. Kuchechi kwacho urikuenda pana chiri kuita. The devil arikuda kuchallenge akuma results more than church attendance. Because unobuda wega zvikaita makore akawandisa. Audzimwe unosiya. The devil wakaipa paakamira pakati pe promise ne manifestation. He knows kuti makore akawanda pasi zvisiri kutomboita. Haudi munhu anokuudza unoneta wega. Wakaipa hako nekubvisa Kenani kana vana veIsraeri vabuda kuti zvinoenda kuKenani. But anodhila nawo nema-issues ekuti havasvike kune zvinhu zvavo. So Canaan is present iriko, but nyaya yekusvika ikoko ndonyaya. Promise ndeyekuti budai muende munyika yeuchi nemukaka, but kuna vasina kusvika but vanga vabuda. So kubuda haisi nyaya, kusvika. So kubva kunyika uchida kuchecha haisi nyaya, but kuti chawakaita chacho chibatike ndo pane nyaya. So chatinoziva Mwari harevi nhema. Zvaanorimbisa anozadzikisa. But pane nyaya ndepekuti man is involved. Unonamata kuti Mwari vaite zvinhu. But paunonamata ziva kuti Mwari wacho vakatoita kare. Adamu asina mukadzi. Mwari vakadyara rumbavhu maari runoita kuti ave nemukadzi. That's why kuna Genesis 1 inobva he created them, male and female. But Mwari vavhizitira the male, the female was missing. And the man was lonely. Are you lonely? Ane munhu wake. Iye asina kurorwa munhu wake ariko. Wakaipanidza anotamba kuti musasanganishe. Tikakunamatira munhu wacho abereke nhasi ari kugara. Ariko. Panika kupesana vamwe kuita muchifamba so. Pane kumonitwa kune mweya kutera kuti amusangane. So the prophet vaenda pa Mount Carmel. He began to pray. His head between the knees. A position of giving birth. A position of prayer. But in prayer, apana kunaya. Yet God had promised.
And Elisha Bible arina kuti kungogara kuti Mwari arevi nhema ichanaya because ndainzwa. No. He gets into prayer. In the position of prayer, he got a revelation way to look at. Promise, process, which means in part of the program, abundance of rain. By revelation, towards the sea. They want rain, not water. But the rain and water is the same thing. It depends on the kana ishinaya ya rain, kana yana ya water. Which means already, uneshiripa uri wewe. Shine connection is all about to show you life, ma'am. Where's that rain and water somewhere? Why? Well, it's the same thing. Kana ishinaya is rainfall. Kana yanaya is water. So bana mata. Mwalimu mtuma kunotariza. Kunaya kanaya mdara. Iya shida ichanaya. Mwalimu already bani shakati itika. Shakati wana mwalimu life mako. Shinokonze la mtu shaunoda shishizo itika. So bani nyaya pano nipe kuti bani kumana arukutuma. Arukutoka achiti nothing. Akunashi mbo wacha kuti unaso fila kuti nofana ngindiri somewhere. Bani somewhere wacha apendeki. Mufano ngedando drive akadrive ngedenda katochata pachatiki. Unozvifila in the spirit and abundance of rain. But the abundance iri kurwiswa message, not in nothing. Murume ari kutumwa uya asitarisa mudenga towards the sea, but message yaanouya nayo inoti nothing. Nyika yakabheke iri empty. Mwari vakatanga kutaura shoko. A creative word. Pakatanga kumanifesta zvinhu zvinobatika zviri tangible. So which means nothing mune something. Because Mwari havana kucreate something from something. Vaka create something out of nothing. So in the mind of God, in the ability of God, nothing means something. Because havana kutora zvinhu kuti vamve zvinhu. Vaka create zvinhu out of nothing. So warehouse ya Mwari inonzi nothing. Ukanamata Mwari usiku vanhu vachikuti hapana iripo una zvaunogona ndotype ine zvinhu ende une zvaunogona nauri pamberi paMwari. He created the whole world out of nothing, not something. Warehouse ine chinhu chiri more powerful and tangible in nothing. Paul achibata anoti the emptiness zvinobatika ndo zviri temporal, but zvisingaoneke zvisingabatike ndo zviri permanent. Uizi muremu yaMwari hapana chinobatika kuti pabatike chinhu, panoda chinhu chisingabatike kuti chizobatika. Zvonati level yauriyo iyi nekushayiwa kwese nekushaya hama nekusangwara munothing imomo. Something is coming your way. The abundance of blessing will be upon your life. So paruya message yekuti nothing. Mwari unoda proof kuna Elijah kuti inini ndiri Mwari wekuti kana zvikaita sekunga hazviite, but kana ndataura it's a matter of time. So nothing iriko, but chandinoziva hairambe iri nothing nokuti anenge ataura Jehovha wakatendeka. But chinoita kuti Elijah arambe achinamata mu nothing. Move wekuti kune something or anything. Anoramba aripo nokuti God is so faithful. According to the realm of God, nothing attracts something. Kana ndakunzwa abundance. Ndadi kubva kutaiwa kana kuchinzi kune nothing hapana chiri kuitika. He remained there. And the Bible says on the seventh time he came with a message. I've seen something rising from the sea, like a man's hand. In my version, it's like a man's fist. How do we explain that? The fist and the hand. The fist represents fight. Could you place any promise? There's a fighting involved. Robert, fight a good fight of faith. Without faith, you can't please God. But the faith, it's fight. So problem there, go to fight a huko. I've seen something like a man's hand rising. So man is involved. Man is involved.
like a man's hand from the sea. Akazodza musoro wangu na mafuta, mukombe wangu unofashuka. The anointing goes on wisdom, on the head, on the mind. But the overflow goes on what you touch and what you do. Problem is you have too much oil and there is no hand touching any cup. Anozodza musoro na mafuta. Chinoita overflow is not the oil. Chinoita overflow. A blessing iri kuattractwa ne what you do. Anozodza musoro na mafuta. Mukombe unofashuka. Mukombe, that's a cup. That's a system. A source. Kuti Mwari vakupa zozo. But the blessing inonobata parikubatwa newe. Acts chapter 3. Peter, a beautiful gate, Bible not wakati kuchilema simu kwa ufambe. Chikaramba chakagara 3:6. Bible barati Peter ndokubva asimudza chilema pachaka simuka. Chamira chakabva chava nepower mumajoints ese. I want you to see something. Zita raJesu rataurwa ine simba. But simba rezita raJesu rinoshanda kana simba raPeter rashanda. Peter raised the man and his ankles received power. Kuramuti pakutaura. There was no transfer of power. But the Bakuita, God joined Peter. Nyika ine sema ine drought. Mwari vanivisa abundance. But in process ya abundance, mune kumanya kurimo. And mukumanya kurimo mune time, mune period. Yakuti there is nothing. He was not offended. Kuti pane nothing. Because anozoti Mwari avaneminema. Muranda akaramba achimhanya. Unoziva kutsungirira nekushingirira kunodependa nokuti unoziva here wauri kuitira. Pari kuramba achimhanya achidzoka achiti nothing. Elisha anoti pano pachamhanyiwa because nothing inofanirwa kuchinja. Takuda vanhu vane shungu yekuti pa nothing ndagara nguva refu. Change must come. Pane nothing karipo. But Mungu paakamhanya the 70 time anoti ndaona something rising, not falling. Chakamirirwa must fall. Chinokonzera the falling is the rising. And the rising in a take name yakuti like a man's hand, like a man's fist. I'm going to church. I'm going to the angle of giving. Because the man's hand represents what you do towards the things of God. Like a man's hand rising towards the heaven, towards where the promise is coming from. So anovimbisa ndimwari. So unenge wabisa kutenda kwako munamwari in action. A hand represents action. Something rising towards the heavens. So wamunajita ukaenda kuchechi unofundisa mfundisi. Dai chiri chokwadi. Kwa hiyo kumuzifundisa iboshitanga. Andine keme kufundisa vanhu. Iwo unozvimakirei. Ukaenda kuchechi unopesera wa murombo unotora mari yako asi wakauya uri mhene. Ipoita research ndichana. Wakauya uinazvo zvokuti zvakutoperera pano. Kamba ukotoya wakapera futi. You know, John chapter 9, Jesus wakapfira matepasi wakaisa meso ebofu. Mavu ari sensitive kumaziso. But kune imwe healing yekuti Jesu wamasimba ose anototora zviri sensitive zvacho woisa kumeso. Chamabofu kuregera kukomplaina ane understanding iri simple. Wega ndine mavu kana ndandina my result akafanana. Handisi kuona. Pamudano ziva kuti wega kumba kana musapa ndiri pamawani. Kozi nekuombera kwese kumawani ega. Akaiswa mavu. I know kuti paaitofamba achienda kuriver Siloam, he met people. And vanhu vanotaura inonzi comment section. Airegere. Kundianavisa mafuda kuti ndiJesu. Kuti ndakaoma moyo kudaro so. Ne problem imaziso ndo paari kuda, pa problem ipapo ndo paari kuda. Ana mwege yaari kubata. Pa problem ipapo ndo pasina panenda muziko rako ndo pari kuswa futi mavu. There are times yekuti
order process iri kudiwa naMwari waone iri sensitive nokuti ndopa nenyaya yako yese wakabirwa Mwari kunyika ukavharwa maraundi waitamba ukadii zvikaramba ukauya kuchechi ndikaparadza kuti Mwari anokusimudza neshoma yasara zvakachiunzwa ndizvo paakundipedzisa ana timu rine vanhu vanatiza kuva vakafanana timu racho riri kutora. John 15 Jesu paanotaura pamusoro pemizambiringa kuti kana pane unobereka baba vanoutana chinoita kuti inonzi pruning. Pruning kubvisa mamwe mapazi kuti pave ne more fruit nepruning kwete nefertilizer. I know tinombosupply fertilizer kuti zvibereke zvakanaka. Kune imwe system is so challenging. Pruning kubvisa pamuti iwoyo kuti paite zvakawanda. Haisi addition. Pruning vanoita agriculture kupruna tema kuti mapazi aim yepruning for more fruit. Hapana addition yaitwa muti uyu watorerwa pazvinoti zvikananzi ukatorerwa unowanda. Agriculture haisi revelation kuti vanorima so tsanota shwa. Haasi manyowa haisi fertilizer kutapudza so mufurisa unobva awanda. But iyo pruning yakafanana ne-cut off. Kutana i-pruning, kutana futi i-cut off kubvisa. But nokuti your mind yati I want to prune not to cut off. Muti wacho unenge unonzwa kuti hakusi kutemwa chete kuda kuti tiwande. But the process yacho is the same. So get to the next hand. So it takes the hand of man to unlock the promises of God. So the devil fight yana newe aise kuregere kuti vashoko ndiri kuti uregere kunirarama okupa a reasoning yekuti kana ari Mwari nazviite because ane rudo netsitsi zvinhu zvakasvona kuramba zvakadaro. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa pamaprinciples eshoko rake. Alright, mai kana achida kubatsirwa achida kubereka mwana chipatara kuwati ane mamanzi akwana mwana nai manzi dzakwana ndedze mwana wedzamai mai makorawo dzakwana ndedze mwana but haumbonzwa nyamukuta achiti kune mwana baby come anoti push kumunhu asina makore akwana. Ndoba ndadiscover now kuti shoko raMwari ukashanda naro you will push out your blessing. Season your blessing yakatokwana but iwe ndozviri kupusha saka mufana wekudika abude even makore akwana. So the hand of man, I've seen something rising. Yavati orikuda abundance. Saka inobva describe chanaona chacho chidiki. Message yapiwa spiritually inoti abundance. Message yapiwa on the ground inoti something small, which is actually the opposite. Zvikuru the opposite chidiki. Chaonekwa pano in the physical realm chidiki. But ari kuandastenda kwaari nako kuti munhu ambobva akaita zvikuru kudarika Mwari. Iyo netsi yakatobalansa kuti zvidiki zvatiri kuona kuna Jehovha zvinotoenda zvikuru zvaakavimbisa. Ndimfana ndakakura ndine picture yekuti Goliath was a giant and David was a small boy. It's true zvirimo and I want you to understand the other side. David was anointed. He was no longer an ordinary person. So physically he was like a small boy. Spiritually he was the more giant than Goliath. That's why we saw Goliath under any weapon or maybe like David. I'm not going to use it. Any weapon ye javelin ombe the Goliath was the giant weapon. But the giant what Jehovah had is ombe no ombe. Yeah. Just a small story. Yeah. Nobody no raka release. First Chronicles 4:2, Bible note the Benjamites were gifted to throw stones to either right or left. And the Saul Zakura Goliath was a Benjamite. So to be talented is not enough without revelation. And I will repeat.
chinoita kuti munhu ane chipo chebhora aende kutraining ndoenda kuti kudzima kuzvinoreveka wasi kana uchigona bhora une chipo chacho kutraining unoenderera wasi training haikupe gift. You are already gifted. Training inotraina your body kuti the gift to achieve the maximum result. So ukashota training uri gifted. So Saul was talented. He was a Benjamite. They were gifted in throwing stones. And wakafesa wacho anofa nedombo. And warukadza kumuuraya ane chipo chekukanda matombo. Or you think David anga gifted in that area? No. Ukarevenga rinoti achipa testimony yake. Ndakadhira neshumba nebere akasingatendi nematombo. Aibatana maoko. He was not gifted in throwing stones. He was not a Benjamite. Saka ikulu ipi akamubatira kukanda dombo. Akatarisa chiri kukundikana. So ndokubva kuti Mwari haakunzire chinokukunda kana rutivi rwake. Anokupa chaunokunda. And you are already gifted. There is something in you. Saka muna so une chipo chokukanda matombo but haapande. Why? Anga ine title. Waina title utadza kuita zvinoda Mwari. He was a king. Aituma vanhu. Yet he is a Benjamite. But ari kukangana kuti ame Benjamite, ari kuti ame king. Title without the revelation, haugoni kuita achievement. So then wakakona kuti uya kutadza kuya Goliath andi chipo chekukanda matombo ndokubva kutora matombo acho. Akakanda. Kuprova kuti akasina gift yokukanda matombo. Harisi dombo rake rekudza results. Why? Ukakanda dombo rikatema musoro wemunhu richibva uko anofanira kudonga dombo. But Goliath akadonha nekumberi. Which means Mwari vakabata musoro kuti kanda tingorovera man. Hauna gift yacho but I'm begging you. God was just waiting for someone ready to kanda dombo. What are gifted? The gifted one has to kanda. The Benjamite, no one is supposed to, but he was not doing it. The hand of man attracts manifestation. You promise that Jehovah. Prayer is good, but prayer draws the attention of God. What draws the result of the answer or manifestation is what you do. The one wants to get a prayer. I love prayer. I believe prayer do things, but one thing I've discovered, it attracts God's attention. Kunenge kuchema ukachema kuna Mwari anonzwa. But neta tapindura asinya kuti anzwa. Inya kuti wanzwa wacho ari kuitei ndiani. Ayoga kula murodu mfana akichema unomira ni. Anochema kwako kune wana wako. Kuchema unomozwa kuti afana kuchema bande yawo. Awasi wako. Kunenge kwasa I've got my son here ngafana tifaila. Anotambanisha manzaki so bandinomuda tena kutaura manushedzera pagate. Ndati muye nemachips nese. Ndotoziva kuti vamwe vake vari kumutedzera vasi kurevesa. Koti vamwe. So it's more than mashoko, but the relationship, the blood. Kuvanzwa ndinovanzwa, but kuzovaitira manje pane nyaya. Noni pano konfliktwa zvakawanda. Imagine ndabva kutauni nemachips vafana vashedzera. Ndabva divine ake ndakuenda mumarendi tinokadzimba zvo. Mononyati machips, mononyati machips. Tinashe mgaba nonditsvaga ende inotometsa nyaya iyo. Because hauna kusaplaya ka. People hear me very well. Vakabuda vana veIsrael muEgypt. Havasiro vega vakabuda. Ukateverenga rinoti even the Egyptian army 600 chariots also came out of Egypt. But havana kubuda kuti vaende kunodiwa naMwari. Vakabuda kuti vanofa. But vanga vabuda. Unogona kufira kuchechi vakabuda muEgypt. Bvunzana Anania naSafira vakafira kuchechi. Chechi kunofira vanhu.
nyika inokutadza unozokuvariramo. Hauti Mwari achiti vanhu vangu vaparara. Ndakati statement iyo inorwadza because Mwari akutopa acknowledge kuti timu rangu but rakuvara. Ko munonzwa udzidzishe mukubatsira timu renyu. Reason yakatonyorwa they lack knowledge. Ndinobaridza Mwari ane tsitsi anoti akavimbisa zvinozadzikiswa but netsitsi dzake nekuvimbisa kwese zvimwe hasati zvaita. Pogadzirwa tumastatement kuti mhinduro yashe inononoka kuti unyatsokuvara wakamira. And I chose to differ. Mhinduro yashe hainonoke. Vanhu vanonoka kuziva kuti vanopindura sei. Hainonoka. He is the same yesterday, today, and forever. Saka padavereka pemana musakusina kunzwa kuti mana yakanaya. Wanzwa pachinhu something chakasimuka mudenga mana ikapira. Unati yakatouya before vane nzara. Mwari ane rudo ane nyasha aitoziva kuti vachauya pano vachanzwa nzara ndokubva aprovider. But dova ranga riri a covering paprovision yanga iripo. Kusvika musi unosimuka dova vanhu no they appeared about their rain. They appeared manna on the ground. Haina kuda yakaapia. Chakonzera kuapia there was a covering of dew yaita rise. Saka zvanga vanopindura sei? Kunokutorera makore uchitaiva ndinzwa havasi kundidzwa vakakonzwa. You must grow in mature in understanding the language yake. Ende kumwe kunaka kwaMwari anogona kuuya mulevel yako. Ende akauya mulevel yako unofunga kuti haasiye because wakaudzwa asingauyi mulevel yako anotyisa chete. Haunonzwa kuti anobuda unonzwa kuti anotyisa. Mwana kumba kana ndichitondibeta naye tida kumupa sadza handiti osadza. Ndinoti otata. Ndinochinja spelling kwete products. Ndiye mulevel yake. Ndotoziva kuti sadza anonimonera kutata ikoko. Achinokuti handigoni spelling nayo wandoigona sadza. But kuti ndikuti sadza ndoziva kuti ana hatizowirira. Ndinoenda kulevel kwaunoti tata. Anorova tata kachidya sadza. So there are times yekuti unofungidzira kuti haasi Mwari because anouya kuzorelata newe at your level. When he became man, they crucified you. Why? Because he became like one of them. So kusaziva kuti anopindura sei ndoita kuti ramba wakamirira. Elijah paakaziva kuti ukaona chidiki chakusimuka mvura yaakuuya immaturity nokuti hazvipindira mismall abundance but nokuti you must mature to understand. Amai vangu vaiti pamba pakavenzi vana vane manyemo pakavenzi vaisatorowa tikaenda kusikanzwa pane vaenzi taitariswa. Kutariswa ikoko ndakatoziva ndakura kuti yanga iri message kuti vachaenda. But kana uri kudii ukatariswa unotoshedzera kuti ida kunditarisa so unotowedzera nyaya uri kutopa. Why? Because hausi kuunderstand the language yavo. Kutariswa inyaya. Saka Jesu noti ane nzeve dzekunzwa nganzwe zvinoreva mukereke. Kureva kuti kune dzimwe nzeve dziripo. Kwete asina nzeve anadzo but vaakudiwa dzimwe dzinonzwa. We must grow kuti tinzwe voice yake. Samuel akadanwa naMwari akamhanya kumunasiri. Anobvunza umwe bishop muri kundidana zvikanzi handisiri. Svika bishop vakatozoona kuti ari kudanwa but aziva ari kumudana. Ukashedzwa this time auye kuno nditaurai muranda akateerera. Kuda kuti anga ane privilege yekunzwa Mwari but asina the knowledge yekuziva Mwari. Saka munguva Mwari vakataura newe vanhu vakatomhanya musiki. Vakomana vanhu vachiri kupimba asikana ndakabva ikoko. Vakomana vachiri kupimba asikana. Unoziva kuti musikana akanyarara uchitaura ari kutaura. Nokuti akazotaura uzozvida. Ukaona anyarara rova pasi akazotaura unoita faita. Saka vakura unoziva kuti kunyarara uyu zvaendwa. So kutaura mutauro unotoda maturity. Jesu akamboparidza pane imwe nzvimbo akaudza vatendi ati mukasadya nyama yangu nekumwa ropa rangu hamupinde ushe hwaMwari. Vanhu vakarongedza vakaenda. Akati kuna Pita kwewe uchiri pano
Peter akatishe mune mashoko eupenyu. Pane vakanzwa upenyu vamwe vakanzwa kutorerwa upenyu. Opa na Ruth message yavakapatirwa inge yakafanana. Yakaita kuti mumwe aende kundororwa ndoyakaita mumwe kuti azive kuti akurorwe munhu akudzoka. Handigone kuberekera kurume anokurorai. Opa ndobva akisa mwina akati thank you gogo wamuvanze. Don't waste that time. Ndobva aenda. Kuti ndobva ati mwari wenyu. Vanhu venyu. That was a declaration. You unofungidzira kuti Boaz akapimba Ruth. Let me show you the spiritual power declaration. Ruth akati kuna mwene wake, mwari wenyu achiva mwari wangu. Vanhu venyu kutora vanhu iko kutora munyika imweya. Kudeclare kuti vanhu venyu achiva vangu. Saka Boaz anoita nekupimba baba. To prove to you kuti declaration yake iri kushanda mugarden. Hakwanga kusina Boaz chete. There was another man, first kinsman redeemer. Akazobvisa bhutsa akapa Boaz. Nokuti angataura zvevanhu zvichiwenda vanhu vanga vako tu. Uku tinawo padzokera. Uku kune mabhatira kuti wakamirira vanhu. Unodzoka pane breakthrough yako nekuda kwemanzwiro. Jesu vandipewo time ndakuviga chimugara wangu. Jesu nobva mutirega wakafa. Awege wakafa. Unoziva kuna chitunga chinoenda kuna Mwari? Which means it was a deeper statement. Why? Because Jesu muzdaraka anozikumuka kana kuti resurrection. Saka munhu akanokumbira anomuza wakafa kuti ndipei time wangu kugara nofushira. Jesu nobva zvati ndokuvumwe kufa uku. Saka tsamwe endai kune zvimwe zvafa nokuti makatofawo. Recent class. Kufamba here but pakatofiwa. Why? Because wapiwa an opportunity. Yekuti baba vako vamuke. You have that time to bury your father. So then, kune nyaya dzekuti Mwari akakuwanira nyasha. But you are not mature in understanding the things of God. Means what? Zvinoita sekunge zviri opposite. Kuti pano pari kunzi I can hear abundance. But chinova encourage kuti abundance yakuuya. Something small. Like a man's hand. Rising towards the sky or the heaven. Yavari kuda inonaya. Yava motivate, yava encourage. Ndo iri kubva iri kuenda. Regande kuti mikana muupenyu inouya. Rangu Bible not time and chance are given to all. But knowing that this is my time and this is the chance, it's a mystery. Zvinotoda kuziva kwemweya. Why? Because chance yekuti Rebecca arorwe. Eliaza paakauya patsime haana kuda achitaura nyaya yemarriage, akanyaya yemvura. Achanipa mvura uye achapangamira mvura ngave ndiye mukadzi waIsaac. Kunati munhu akaroorerwa power kwete beauty. Saka marriage yako ndawira kupower unofane make up utorekewo. Why? Koko yakashindira kwasi. Time and chance are given for. But knowing that this is my time and this is the chance, it's a mystery. Elijah was a mature prophet. Akaziva kuti ndanzwa abundance, but chichakonzera abundance kudzika. Something small, like a man's head, rising towards the sky. Kune problem ku earth, but kutaka ni supply. Go earth kune problem ku activator. The promise inofanwa kudzika. So wakaipanota iyo Mwari anozivisa mamira akaita zvinhu, anoziva kumira akaita zvinhu. Iwe chikunamata Mwari wako, uchaona nyasha nekushamisa kwake nekuita kwake. He is the same God that can't let the birds fly. Till today, ostrich doesn't fly. And it's one of the birds. And the mother are living them. You know, can grab a side to him up. You can put the eye away to win it, because they can learn how you will be an ostrich. And I know both want to fly, but you don't go smoke as a what I said, the mystery of the makeup of the design of ostrich sometimes is a clue. Why? Because ostrich are not going to be so. Chidiki ostrich. Vanhu vangu vaparara nekushaiwa.
Genesis 3:18. Munhu atadzira Mwari. Mwari unoti Adamu kwawakwenda, ipunishment kwawakwenda kuchamera minzwa. Which means Mwari pakusika kwavo kwese havana kusika minzwa. Kana kuti yanga iripo but yanga iri hidden muground. Chakatrigger kusumuka kweminzwa is the sin of man. Nokuti Mwari arikuti kwawakwenda kuchamera minzwa. Unoti kuti kune minzwa kuchamera minzwa. Like your presence ikoko ichasimudza zvimwe zvinhu. There comes Jesus now, the second and the last Adam. Jesu paanouya unoona kuti ari pamuchinjikwa vanogadzira a crown of thorns. Kureva kuti minzwa yakakonzerwa kubuda naAdamu. Last Adam ari kudhila nayo, but haiti yekudzura nemaoko kana kusakura. Inoiswa mumusoro, a crown of thorns. Crown iheti yemadzimambo. Saka sei yapiwa heti yemadzimambo iri yeminzwa? Zviri kunzi uyu ndiye mambo ane mind, musoro mind. Which means if you have the mind of Christ, you can uproot the thorns. Church, hear me very well. Chawakamirira chimwe chaunoti Mwari itai, vakatoita. Mukomana wese ari munhu, mauri mune vana. Haisi profess, roora uone. Unotonzi vakatuka iwe, une matwins vaura. There is a process involved. Kuti ubate chawakanzi naMwari ndechako. Promise iriko. But pakati pe-promise and the manifestation, man is involved. Someone see the process of the action. Akadzoka futi to prayer like Elijah. Apinda mu prayer position. Akatanga kunamata. And I nakunaye nokuti he was praying. I love prayer. I believe prayer. Prayer is powerful. But I want to show you something. Process and action. In English, which not pain. Yes, pakati kune ndaraka nemwana zvinobata zvinoti mvura mumoto adzinga dhimoni padzidza unoti koni ndatakazvitadza ndokubva kuti zverudzi urwu unoti ukasaziva kuti zvako ndezverudzi rwupi unoenda kurudzi rusiriro. Fasting is good, prayer is good, zvese zvakanaka zvirimo mushoko raMwari, but your situation yako wakamboziva here kuti inogadziriswa nei woita sei? Or sometimes you are doing the right thing, but in wrong key. My key, I don't know, but my key, I don't see any door, no vura. So having the right key, no nyaya. But the second thing, turning the right direction by right key is another story. We don't want to wait around here. We have preached. Kubaridza kunoita kuti munhu auye kuna Mwari nokuti vakaudzwa zvinoitwa kuna Mwari. Isinadiwe nevanhu kana vauya vagara vaudzwa zvinoitwa naMwari, kuudzwa zvavanofanirwa kuita kuti Mwari achizadzikisa zvatakakudza kuti anoita. Anosimudza marume muguruva, saka iwe unoremera usiri kusumuka. Most of the group never will be but pakusumuka haupo futi. Kana yasumuka marombe mguru achagadzira pazvikana namachinda. Ijutire rombe kuzunza guru anokuti adiro kuzoro. Sautona wakanamati Mwari akakubabasa kumusoro, wakadzikirwa makuva kumusoro ikoko. Une dust iri pauri, inotoda kuti iwe uishande. Mwari anudza munamato, Mwari ane nyasha. But kuna matters, kuna issues. Yekuti munhu anofanirwa kuziva uye nekuita. I always tell people but tunoita kuma couples. Tunosati secret yemarriage iri pa prayer and wisdom. Ukaita prayer chete, unoenda unodzinga usina mato. Ndini dziripo mutenda kubhasto kune background aadzore mwe. Kushuti kuinda wakati. Very well. It also takes wisdom. Let me see. One day I had a challenge. Murobata na matumari munoregerera Mwari munengasha munoregerera nanazo mukwenda ndikamapedza kuna matatombo tawo. Why goes wakatadzira inini uye Mwari. Auna kurorwa nengirozi, ukarorwa nemfesi chaichai.
ndima hapa ari kulove che. It's very serious. The promise is abundance, but there is a process to unlock the abundance, which involves the hand of man. That's why Mwari afuna kuponesa munhu, he became man. Kune zvinotoda munhu iye ari Mwari. Akaizondika munhu kasa Mwari munhu haaponi kusvika tafanana nemunhu. Munhu ane key yaanonloka. Akadingwa ndiri Mwari, obva avhura denga so kuti pasaba munhu ngaatendoke ndopisa munhu. But he chose to come down. Isaiah 9 verse 6 notes, unto us a child is born, unto us a son is given. Alutawaye baba munhu wani ndi Jesu, but only two sides. As a son watakapiwa, as a child watakaberekwa. Jesu anoberekwa nengirozi, akaberekwa nemunhu kuti munhu apone. But ndiye watakapiwa naMwari. So a son is given. But tikawana given son pasina mai vanotakura nhumbu, hapana child anozodevelopa to become a son. So many are kutakura nhumbu, ari kutakura chinomuponesa but chichimuremera. Now things go ahead. Don't let them fight the nhumbu unoiziva wani. Many akatakura nhumbu, akatakura chinorema but chichiponesa. Alfa tenge kairuka bonde ya Jesu, akapinda mnani manzi nayo yekwa Kristu. Aitoremerwa nezvichamuponesa. Why? Because ndozvikuda the process yebirth. Takamupiwa, but tinomubereka chatakapiwa. Nhamo ndeyekuti Mwari ane zvakawanda zvaakakupa, but haudi kuva involved kubereka chawakapiwa. Saka uchiona kuti bhuku raMatthew chapter 2, Joseph anotoudzwa in a dream kuti tora mwana utize nokuti Herod is about to kill the child. Ari kunzi mwana tiza naye ndi Jesu wamasimba ose, pane paakatizwa naye. Yo mwana kunyenda kana Mwari kuramba uri pako bato mafira mahara. Inzwa Mwari. Ili mwana kutiza. Andapa ndena nilipano kinyasha tripani. Every revelation more than one boldness without revelation. Akazozoka wani Jesu akaenda pamuchinjikwa. Kuti akatouraiwa ari kudiki. Process haijashanda. Because anofanwa kupa upenyu hwake kwete kumutorerwa. So kupa upenyu ni decision. Inoitwa nemunhu akura kuti ndakuenda kunofira vanhu pamuchinjikwa. Kupondwa uri kudika haisi decision kujungwa. So Joseph had to protect the child. Yet the child is God himself. That you put a Mwari, chinotoda protection yako kusvika chamanifesta. Ndosaka munhu paanogara achizoenda kuda kunosakura hamusi kukohwa. Saka unokusakura kunogohwa, because hamusi kukohwa. Udza munhu kuti ndamunokohwa kuti ndanokuperekedza. Asi kana ndakunosakura kunoona namadzoka. Why? Because the process yacho haina results. But in your drive of the result kuti ichibatika. Church, hear me very well. Ndakamira Mwari ndane makoni, ndakadamatiwa kati zvinotora time azvisikuita. Prayer open a door. Ani Mwari anovhura masuo. Ndinoda kukupa secret. Kana avhura masuo unopinda. Zvokuzoita wapinda imwe nyaya. Waziva dhora rakavhurwa vari kubasa kuti waromere ipapo. Hausati munhu anoshandisa mhara, pari chinobuda bataripo. Zvinoda kunamatirwa marofa hauye. Batega anozagara kufana netiri, batongoto. Kuvhurwa kwedoor is one thing. Kuziva zvokuita ravhurwa is another. Anogadzira tafura pamberi pavadzivisi yekuzoita uri patafura ichoice. Nokuti vadzivisi vanogona kukutadza, but unogona kutadza kuti vabacho futi. Man is involved. So patinoparidza totaura zvinogonekwa naMwari, but patinodzidzisa tinotrena vanhu kuvadzidzisa kuti vachigonerwa naMwari vacho. Ndiri mfana ndakambokwara bhuku ndikaita chironda, ndaenda kuhospital, handaushira kuiswa mushonga. Nesi vakatipa cotton, mvura inodziya inisalt, ndobva vatanga kugeza ronda.
ina ndauya kuzogezwa ndauya kuzorapwa. But the process iyo inoita kuti mushonga unyatsoshanda nokuti haufanira kuenda pane tsvina. Saka kuchipatara vangonyora kuti tinogeza maronda vanoti tinorapa. Unozoona wakugezerwa mukatimo. So tikariparidza rekugeza unozoti haana pawa. Uyu afanira kudeclare, haideclare patsvina. Man is involved. Munhu arimo chawakamirira kuti Mwari aite. Ivo mana appeared. Haina kuita rain down. Chikuchati when dew had gone up, they appeared, not they rained. Which means Mwari akatoita zvese zvaunoshuvira vakatoita. Pane nyaya iwewe inini the man's hand. Man is involved. Prayer waenda kwabviwa. Prayer God answers you. 1 Samuel 30. Murume anonzi David. Pane panopiswa Ziklag. Woti kuna Mwari nditevere ndokunda. Mwari woti tevere unokunda. Along the path, Mwari vakamupa direction, vakamupa assurance kuti madzau dzari. Vanhu vaenda kukupanisana wachiona murondo wanofanira kubvunza. Ende sano wacho ne problem yekuti vane identity yezvinhu zvavari kutsvaga kuti auraye. He was one of the Amalekites left out on the way. David akandokuti nhasi ndakuprovera kuti ndine hasha. Ndimi type yapisa Ziklag. Murume akati ndisina kupisa Ziklag. But David went on to fix the guy. Why feeding an enemy? He is no longer an enemy, kana chiziva direction yerecovery. Sano vakafidwa ndokubva vaperekedza David kumaenda zvinhu zvavo. But sometimes direction yako inofanira nzara. Iwe chingwa chacho. Unongosvika kuti Mwari vakati ndinokunda. Makore anofamba usina kukunda. Nokuti along the path pane involve character and wisdom. Ziva kuti this man, although ari vanhu vapisa Ziklag, but he is willing to help us, so he is no longer an enemy. Ivo vanhu vakafunza kuti maenemies ako inyaya kuti vakashaiva chizaruko. Bvunza Jesu paanoimba naJudhasi achitokiswa. Anoti my friend, ita zvawainga nekukasika. Friend munhu aizokutengesai. Ada kuti ndiende panani, ndaitonamatira kuenda ikoko. Saka uyu ari kushandiswa kuti kasike kuenda ikoko. Peter paakati Jesu amuende tinemi. Jesu akati let get me Satan. Pakainonzi enemy zvototora revelation kuziva. Nokuti imwe unoti unosati mulife kune vanhu vakudirira. Kwete nekuti kune vanhu vakavabatsira. Inyaya kuti kune vanhu vakavatsvinyira vakavapa shungu. Maenemies iwoyo kunza Jefta. Ndovakamumukira akaenda kwaakaenda. Akadzoka ari a leader of Israel. Inyaya kuti zvakatangira pakumakirwa pamba. That's why Joseph was not against his brothers. He had a revelation. The only way yadaigona kuuya kuno, it was through kuvengwa ikoko, but it was designed by God to take me there. Joseph akarota ari mambo kuEgypt, vanhu vakasina mari transport. Zvinotoda vanhu kuvenga kuti usvike. You know, sometimes God works with your enemies. Kungotiwo kavasadhilaina kuti avantu Mwari vashande naMwari havako. Gideon, kana uchitya muranda wako, unonzwa kuti vari kuti kudii. Kwete paIsraeri, Mwari akashaya preacher paIsraeri, akawana preacher kumaenemies. Akati munonzwa uri muruoko kwamanga mako. Ndobva asvika vanhu vachiprofita baba. Vachiprofita Gideon. Munhu yanga ari so much powerful in the prophetic. Why? Because mumwe wacho akati ndarota chingwa, kwete munhu. But interpretation ndobva anzi Gideon, munhu chingwa ine. Kune vanhu vanorova prophecy baba. Chingwa kuita munhu. Ende haana kupotsa ndizvo. NdiGideon. Ndiye asarudzwa naMwari. But paprofesi zvanzi chingwa. Ndokanakaza kuti varota chingwa hachisi chingwa. Iwo ndokuba wamunohodha kuti ndofunga chine profita. Zigidza manu. Man is involved. Jesu achienda paCalvary, akatakura muchidyiwa wake nekuneta nekurohwa aidona kusvika pane murume akaonekwa aipinda muguta akafoswa nemasoja achitakura the cross. Uri kuona here kuti naMwari wacho pane paakajegwa nemunhu. Ndisati unofanira kugara une bhaibheri mazvinoita zvinyongwa. Hauzizivi kuti Jesu achienda pamuchinjikwa
akabatirwa kutakura muchinjikwa adonha awira pasi. There was a man named Simon from Cyrene aipinda muJerusalem. Ndiye akati nemasoja tsano munopinda muri kubuda Mwari. Takura muchinjikwa. Iye kupesa mune zvaMwari unoremerwa. Asi kusvika muchinjikwa vanenge vakutenga kuti takura muchinjikwa. Mwari Jesu achienda pamuchinjikwa, there was a man involved. Anonzwa minamato, anopindura vanamati. Kunamata kuita, munamato kutaura. Check your hands. Unoitei kuna Mwari. Hatina kufanana zvatingaite. Takafanana kuti tine zvatofanirwa kuita. Moyo wako, shungu dzako, manifestation yozvo zvawakatarisa kuti Mwari vachaita. Zvakaitwa kugara muspiritual realm. Why? Because already manna was on the ground. Handina kunzwa ameno kana manzwawo. Handina kuti hanzi kwakanaya. Aiwa, ndanzwa kuti kwakaapiya on the ground. Dova parakasimuka. Which means Mwari mukutendeka kwawo zvaunoda provision yehanga yako. Answer is there. But there is something covering that. Ndochatoda kukwatanira ichocho. Adamu asina mudzimai. Mwari vakavhura rutivi rwacho. God opened the flesh. Rati flesh inokavha zvemuviri zvauri kuchemera. And God took a rib from Adam. Ukatarisa baba vaJohn the Baptist vaZakaria vakaita nguva vasingataure. And no time yebreakthrough vasiri kutaura. Adzimai ndo pavakaita nhumbu. Achitaura hapana nhumbu. Verenge yaZakaria akura kwegura neadzimai vake vasina mwana. Ari muhall of the holies, angel Gabriel akauya akati muchava nemwana. Iye ndokubva dhauta, ndokubva saka uchataura. Paane problem iyoyo, ndopaane breakthrough iyoyo. Can you balance the two? Achataura, patava mari zausi kumba ako. Mwana aruberekwa rimwe zita rake manje. Nyamba achiti John. Akazobvunzwa by revelation anga ane zita. Ndokubva kubvunzwa ndiwo and the voice that cried in the wilderness. Voice akaberekwa nani? Na voiceless father. Zvinoratidza kuti Mwari vakakatora voice naZakaria vaida kuti abereke voice rinonzi John rinochema kurenje. Problem yako haudi kutorerwa. Ngokwai kuzotora maropafadzo. Voice that cried in the wilderness. Ni John. Mundana wacho Zakaria 9 months no voice. Auchataura kusvika wabereka. It's more like punishment. He was a pastor. Pastor can sat away for 9 months. No pulpit. No appreciation or like that way. Inzara takarima takaenda. Anenge ane shungu dzekuroya kuti ndare kumbira yakutaura. Bali musataura imomo. Bali vaitaura against you. But God was doing something through you. Wow. Pesa pamuitira Mwari. Comment section iriko. Vanokuonesa. Ukavaka church, wakavaka kumusha, unogara kuchechi, uri pastor. Unotaura so. Beware of good people who are not God's people. Sometimes it's very right, which is analyzed so. But by revelation, are this right? That's why I always tell people this. Wherever you go, principle you're giving, okay, it is a church for now. Okay, the name of church, I told you to marry. I don't want partnership. But I won't want to follow to you. Hakuna na shati kwa rena, wakana watu kude pale mkutoni wabari pastora, mkaenda kwao. Oh, that you are just partnering. Ndio ukaa. Mari trika, kunanga ino makwati, bali kana kwa ngwaro za ndio. Makwati ukita sentie. Bana muza chema. Ndio. Chema ukita semari. Ukangongwara unozotsa kwese iliko. Nacho kwese iliko. Say each one kwese is the principle of the word.
Bible rinobaridzwa kuAmerica, ndorinobarirwa futi kwekwedu. Hapana mapeji anobvisa munowakuwadza kunokora mwana umapeji. Just hear me very well. Wakanamata Mwari vakanzwa. Favor ikadepositwa close to you. But there is a covering pamana yako. Pa answer yako there is a covering. Sababu parikuti dova rakasimuka richenda mudenga. Izalize kuti pa mangwanani. Zuva parinobuda dova munozanira. Zuva parinobuda dova rinovhepa dova richenda mudenga. When the sun appeared. Sun means revelation kana kuti light. Which means ukavane light or revelation. Unotozwa kuti I'm already blessed. But there is a covering upon my blessing. Inofanirwa kuvhepa. Ukaenda pasatani kwacho same story. Pasatani kuri wese pakuti unotourayirwa vana. Pamwari pakanakira kuti akauraya wake. Apeduka pakava, wakatofa kugara. Mwana kwada kuenda uchandofa iwe upi. Why? In principle, it is divine. Principle ye giving it is divine. Pakuti aina basa ni nika ya unogara nezu kune basa la unoshanga ni kwa uri. It is divine. It works because anayepusha to manifest is God. Iye muranda wa shokorati akarishunirira. Anozazi kisa cha akaritumira. Abundance takaitwa. Provision yemana yanga ilipo. Haina kuuya yanga yakauya. Pane zvaida kuitwa. Zvikaitwa izvo zvodova rikasimuka. Unowana muchatorapa. So there is a covering inofanirwa kubviswa, inofanirwa kukwata nomazvo. Yorofanirwa Mwari vakakumanga, vanokuda, wakatotendemoka uye vakatofara. Because the problem yamunodwa sana. Vakakumbira zvinhu nababa akapiwa. Vachanoziva hana kupiwa zvese. Akapiwa zvaikwanisa kutakura. Ega. Vaida tatakure mombe mbeki. Andri vakadzoka vaurayirwa mombe. Akasiya mombe. Why? Because problem yebamba unoshanda. Saitango unodya chete. Saka ukada kungodya chete usikade kushanda unosiya zvakakura. So when you blessing yakakura muna Mwari, you are usiri kwana because you don't want to be part of the family. Haudi kugara baba bacho, haudi kusefa, haudi kuita. Do you know that Elijah mukuomera kwake kwese? It was very tough for Elijah. Mukuomera kwake kwese. Akaputenda kudenga akumbirwa double anointing. Anakupa munhu. Shika Bible notes akapekura changu munhu kutoenda. Mfana chichema ndakone mzotaenda. Nakukosha ndakatonenga. Kana shika Bible yakamutakura kuenda mudenga. Chakaprovoka kudzika kwebachi nokuti Bible rangu not the mantle fell. I think he was given. Truly speaking, ukaliverenga ulise Bible aliti Elijah akapa Elisha. Elisha anakupiwa. Liverenge kana winaro. Not a mantle fell. Fell kudona is given. But it's an almost kuda. Saka chicha donenza. Mwezi parudona chini is very tricky. Imagine kuti mhepo inotakura murume mukuru anenge Elijah. But yotadza bhachi raElijah. Chinone machi munhu nebhachi. So manto inodona sei. There was a principle that happened in Aruchema. Akasisi kuchema. Bible not akabharura hembe dzake into two. Ari kuda double portion. Saka ari kuti ndiwane yenyu hembe yangu ndakutobharura. The process iyoyo yakauta mhepo kuti zvimwe unotakura. But kuvanhu vanodyara vanofanirwa kukohwa. Usandotezve mhepo. Mhepo yekumusha kwenyu iriko yese. But unamata Mwari angaita zvekumusha kwenyu. Problem ndekuti hauactivate simba rake by doing what it says. Mfundisa mzee kwedu vanoshereketa kudaiswa. Iwo hausati waroiwa. Ukaroiwa ndaitwa zvauita. Hauakandoroiwa kana. Ila timbowa kwenya wambokusikizwa wona. Mudarika. Chakakubata
usikugetibeta chete. Saka unofunga kuti vese vari success vakautaka vauraya vamwe. Saka ndivasiwa vakabhadhikira vese kwamasiwa ifaida tekoneka. Kutone vamwe vakumasiwa ikoso. Etwa principle yeshoko raMwari iri powerful than witchcraft. Ini ndozvitenda izvozvo. Mwari ane simba kudarika varoyi. Mwari ane simba kudarika varoyi. Anaro. Saka simba rake rinomanifesta mukuita kwako zvinodena kuita kwake. Dzitsanadzo dzakarigwa mushoko rake ukarirarama. Doing the word. Jesu akumbira bhoti raPita akaparidza ari bhoti. Apedza nokubva ati kuna Pita kana wakadzika. Unoti Pita chete angani? Ndiye angamupa bhoti. Pakutononokwanda ukazwa varerenga zvakanoti Pita akatozvishedza vamwe kuti uyai. Vakashedzwa naPita kwete naJesu. Dzatotsitsi dzaPita kuti yamutodyawo. Otherwise ndiri kudya ndini pano. Inambokupira imwe kombi yakati God given ndikafunga ndani padhari nayo. Kuti imwe rokubaridza. Gomba ndozoti aya akapiwa muridzi. Asa waziye makomba ako given. Ndinopinda kuti ndiye mwari wedu iye. Unobva kuzibatanidza ukashoka. Kana ukaimba kaushiku urimo inobatanidzwa chete. Ndiye akapiwa kana ndiye akapiwa principle akagamuchira. Vanhu vese vakaparidzirwa naJesu havana kupiwa fish, vakamupiwa message. Fish yakapiwa Pita. Ukavereka rotokudza hana kuti ngaibata hadzaboka kuma matendera vhangeri pinde mibati nemuoko. Vanobata vane bhoti nemaneti chete. Angapa Jesu bhoti ndiye akanzi chibata. Zvatobachena kuti Pita abata akatengesa uyu. Urufuza kuti ngeze mwana wakuma kuti take fish. Kubasa ka. Man is involved. Nothing will punish you when you become something. Yes. Nothing. Nothing. Nothing should manifest to become something. Try to do something. Taiti paketa nguva inokuletisa kana zvishando zvepachechi vabereki vaitiwo uri mwana wechikora una mari asi paholiday usaregera pachechi pachihaiwa keyateka. Tainosakura pachechi, tainobvisa sora pachechi, tainodii pachechi. Ndopaneka zoti Mwari anonamatwa uye nesimba rako. Kwete nemari chete. You can serve God with your power. And God honors that. Manira akaita izvo naramira uchirarama uchitofamba kudai so. Do something. It's the man's hand. Takamusakura pache apana kuchagwa caretaker munhu anoseva nekuita zvinhu muimba yaJehovha. Iwe uripo chingoti I'm waiting for my miracle. You are wasting time. Nguva iri kufamba. Rega ndikuti message iri wrong kudaro inopowa so. Ndofunga Paul pana panofunga shoka rega ndiende kumwe. Wese anochinja chechi manje ndakadiscover achinje Bible raishandisa kuno. Unotozva kuti alinyepe bandine naro. Kana power rako right application to power manifest. You can be empowered. When you share wisdom, you know what to do. Power you are shambichi. Saka ushona kumombe but no limiswa kumunda kumusha. Dzinotunga miri wanika mfana kadiki grade 3. Don't the power but it's very kutsika. Kapana hangu don't the tsana mutsika chibage weku no power unaro kana mzope kwenda. So power it needs also direction. Samson ati Mwari ndipe simba akapiwa. Chicha kenda mtaura eva kawanda asina maziso. Ani mukomana wakakumbira jaji CC. Akati, can you lead me to the two pillars of the church? He was led yet he had power. Chaba mkono na kuwa na power. But to be led and no way to touch, way to handle. Baka shaikwa. But it's outside. Simba lipo. Je kuita ne simba racho. Je kuita naro. No ite simba rabo. Abundance Mwari wato
kumisa denga riri ready, but there is a man who is supposed to be involved. So Elijah ataurira kuranda wanichudza mambo, prepare his chariots, is about to rain aende zvake. He was supposed to beg for transport, vari paMount Carmel, mambo ane machariots, Elijah anofamba netsoka, but anopa warning kuna ane machariots kuti muri naiyo kasikari. Anambori ndaramuzondono transporta profita iri, but transport hatina. But akaisa mwari wake pakona kuti hamungandipinze mu this realm yeprophetic mondita futi a beggar to those I prophesy. Mambo vakira cheno tivakuenda, the power of God came upon him. Nati pamwe pacho kukumbira kunokushaisa simba kuti manifeste mauri. Wozi mwari katokubatsire watokwereka. Atokushikira kutora chimbadzo. Kubatsirwa kuvanhu zviriko, but mwari ngaambowo mubatsiri wako. Kukumbira zviriko zvine nguva yazvo. Saka chiti kumbira unopiwa, pamwe pacho kuti kumbira unotitsvaga. Unonyasha dzekutsvaga. Vanonyasha dzekutsvaga, wakumbira wapiwa, yes, but marems pane time yekukumbira nenguva yekutsvaga. Pane time yekunoka wozarurirwa. Kune time yebreakthrough vakaramba kuvhura wokika nenyasha. So the power came upon him, akava nesimba. Zvanzi wakamhanya akadarika mambo ane machariots. Power came, ikauya pamusoro pake. It was scripture. Power parakauya haana kungomhanya. Power parakauya zvanzi he tied his cloak, wakasunga bhachi rake, garment rake on his waist. A picture of discipline when power is upon your life. Because there is also the abuse of power. Power demands discipline. Saka uchiona munhu akanotrena akaita muCIO, zvinotora gore kuti uzizive kuti muCIO ane futi. But iwongowana kafuti, so ungotsika uchazotokisa moto. Hauna discipline yacho. Kungochinjwa chinhu chishoma mukombe, hamuzivi kuti kwatoshanda, musokwatoshanda. Ndozoita maCIO. Kungoshota chinhu so. Tamuzoutana kumabasa kwedu. Ukamona anodaro nomutadzana hamushande ikoko. Kune discipline involved. Power is good, but it demands discipline. So now pamwe pacho breakthrough yemari yobuda mwari vanayo, but level yediscipline nechikakunzwa naMwari zvinoita difference kwekuti vanototi zviri nani kumira because unofa. Zvakanaka ufunge zvinouraya. Usati vanhu rumakuva vangavasana nemaproblems, vanga vagarika zvokuti vanga vakunakirwa zvokuti vasvika mukufa. Unobuda mukati na5 okuro kuti udzoka tofa. Wayanga nehopa netokufa nekufara. Iwe une zvikwereti uchichembera. He tied his cloak. Why? Akasasunga cloak yake garment. Mwaranda kupa speed. Unodonedzwa negarment rako kana usina kuisunga mushi. Saka zvimwe zvinodonedza vanhu ibreakthrough. Anoti aina ndite zvakadzi. Ungosina moto waida kubereke. Akona kufanisa. Uchaona kuti unoita. Uda kubereke. I'm sure I need to finish now. Ziva zvinoda kuitwa, Mwari vavimbisa. But Elijah akaziva kuti hainaye kana pasina process yekusunga. Not the right thing. Ndakati zvinenge zvinoita vakomana. Mukomana akarambwa nemusikana kuti hauna mari, anotsvaga musikana. Tsvaga basa ka, hanzi hauna mari kwete rudo. Hauna mari ke wazunayo. Zvemari asi zvelavish. Wanzi hauna mari wakuda ukuza. Unonzwa semustory. Why? Because I was so many problems now. Yeah, I need people to enjoy it. Askana wafara.
Akaenda chakawandira kumagirls. But what am I saying? Know the right thing. Do the right thing. Prayer is good. It attracts God's attention. But action attracts manifestation. And I'll repeat. Prayer attracts God's attention. Your action attracts God's manifestation. Mwari anonzwa munamato, anopindura munamati. Matthew 6 verse 6. Kana makunyengetera, pindai babata muvhare dho, Mwari anoona kwete anonzwa. Ndasingati era, kaverenga rechirungu rikati the God who sees, not hears. Iwo tokutiswa kuita prayer, wonza achanzwa futi. Baada kuti pinda kuite prayer, matomese wozoenda pakavanda. Mwari wacho atitsike munyenyeona pakavanda. The God who sees what you do will reward you. So reward is connected to doing, not to crying. Urubite. Zvakanaka kuuya uchema kuna Mwari wako. Amai vane mwana arikunovigwa pagedhi re9. Luke 9, Luke 7. Jesu akapfurira chitunha ndokuenda kuna mai vari kuchema ndokubva ati mai nyararai. Mai vanyarara ndokubva anomutsa chitunha. Chiri izi hakusi kuudza afirwa kuti nyarara. Ukangomutsa chafa anonyarara automatic. But Jesu anenge anoigirwa zviri automatic. Ouya kune watu ari kuchema woti nyarara. Kunyarara kutenda kuti ari kutaurawe akasiyana nevanhu. Nokuti munhu ese akafirwa vanhu nokuti nyarara vakawanda. Endo vachikuti nyarara tikuperekedza kunoviga. Saka amai chiwapa kunyarara nokutenda kwacho kuti auya manje anodarika problem yangu. And anoigona. Saka action. Don't find a demand of action for manifestation. Imbochitraya. Vanhu vanga vana Gideon vakaseperetwa naMwari pakunwa mvura kwete pakusanwa. Kanwiro. Mvura inenge shoko raMwari. Sei Mwari vati vamwe vanhu vadzokere. Kanwiro kavo ndekuti vaitwa nemiromo. Vari kuendwa navo vanonwa nemaoko vachiisa pamuromo. Vanhu vanotenda shoko nekuriita vane mazauts. Vanhu vanongodeclare. Ngavadzoke vanhu vaita prayer but hachibatike nokuti the hands are not involved. Bata ubatire Jehovah. But kubata kunenge kunorwadza inenge fight. Something like a men's fist. Ambuya vangu kudongosha vakaindirwadza vaiti munhu achifura kurodi so. Vaiti mamuka ine tine tii pano ndairwadza muchemere giving yake iri too much. Munhu ndari kurodi wese. Eno nokumusha kwacho manje avaramba ukati ari kunira chirango. Wobva vairanga futi. Chirango chacho unozonati hey! Anzi handiri right nongobata kubata zvete. But ndakadiscover mukuita kwauiko pane zvandakaona zvaitwa naMwari. Shoko imboripractiza kana kumborifarira. Imborirarama imboriita kana kurifarira. Kuita kunorwa nyika yekurambidze kuita prayer inokurambidza kushumira Mwari. Murume akaporeswa paBethsaida akanzi carry your mat. Haadi kutakura mat ada kupora. But Jesu anotakura mat ndozvikudiwa naJesu. Saka kuti paanga kufamba vanhu vakamuona vana kuti waporerei vakati watakurirei. Hatidi kuti uite zvaanotaura dati akuitire zvaunoda. Hakuna angati waporerei vakati watakurirei mat. Kuratoda kuti ugare usichiramba zvaataura usaite. Enda unongochema achikuitira zvaunoda. Yeti kutaurwa kwemat kune nyaya. You know what it means? Paanotakura mat yake. Why? Akaonekwa akarara ipapo saka akaisiya anokuwadza vamwe vanorarawo futi. Nokuti nzvimbo yainge vakarara inge vari active. Kana yagongodzwa atanga kupinda. Saka ukasiya mubhedha munhu anochona futi ipapo. Enda ukatakura meti iwewe. Pese paunofara ukafarisa ukada kusanamata ukaona meti. Vakakaipa. Ayasiri Jesu vakakaipa. Vanenokadza wega gweru kwete kana mulawayo. Leda ndana wangu sana ngwara kwa. Ndakamboenda nawo pamai padaishanda so pano tipategarisa. Kambaka ndaigara kariko. Ndakaenda nawo ndikaudza munono ndomo kuti mataipinda ndokambaka ndaigara aka.
Kozala na walizotalisa wale wanadi masala kila. Kata kitongo ni masala kila. Masala. Wanada kalisa kambaso ni mnumwake mkuru wakalona mawakati tete. Maitara mdade. Sikanziri hii kanimuri hii mdasi ni cheso. Kambaika appointment reminder. Kulitana mkabaiza mnumtoka. But I want us to stand. I need to pray with you. My prayer, they would do in a shoe, in manifestation. Who will not matter some result to your water. Power is good, Sir Samson. But it's not the two pillars, the Ubada Muslims are life, yeah, wisdom. I was told I'm so number fruit, or Fashuka. But you couldn't blessing no overflow. Mugombe, waste the cup. Chisha urubata towards the heaven. So we tell you how full money is, but all you are to tell them, we teach you. Your life, you know, not was a Munan's is out teaching. What will process teaching? Obeying Jim, what's it in the sum of way. But when the answer was shinging the peso, Shabarucha is Ziva. Jim will be satisfied as a money much comera. But I would never want to deep. The management of Zelu, listen me. Eh, Uno pick you up as old Chimena. Like a man's hands, like a man's feet, it's a battle to save and do things. It's easy to come, pray, and cry. But to have result, your head must be involved. Raise your hands. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. I am Aoko. Chekugata, pekugata. Ropa fadzo yeni mwai. Nokuti makai chidara kare mu upenyu wao. Ndiri declare iko jino. Mana yakawaitwa mu upenyu wake. Muchato wakavarwa mu upenyu wake. Blessing yakabatwa mu upenyu wake. Abundance yemari shinchi yanufanwa kubata. Aya maoko ya Jehova ngazi wezhokuita. Ngade neropasato nekufika kama sumo. I declare and I declare in the mighty name of Jesus, may the grace and the favor of the Lord be upon your life. Naina imvura shinchi. Zoona mina ngashitike ngashibatike. Nesi itara cheso. Bata mchato wako. Maishinchi ngaibatike. Sefa ngaibatike. Nyasha ngati kulokete. Nesi itara cheso. Baba ninonurura nyasha. Ninotaura sefa. Pamaoko ya Jehova. Ngaba teshmendeka. May doors be open in the name of Jesus. May doors be open in the name of Jesus. May doors be open in the name of Jesus. Ngazamuwe masuo. Ngaba teshmendeka. Nesi itaracheso. Manifestation of every promise. Manifestation of every promise. Chakalimi sana mwari. Chano farwa kubata. Bachibatike. Wajinji. Aituruke. Favor. In the name of Jesus. Manifestation. Raichina yamvura. Abundance of rain. Famine is over. Raina yamvura shinji. Bachibatike. Yatamande osha. Rika balagiasa. Yeketaze. Malikata. Marabasande. Ibashateke. Ibasahe. Menta baranda. I am Aokwa. Gaba teshmendeka. Manifestation. Gashibatike. Maokwa. Gaba temarishinchi. Maokwa. Gaba teshmendeka. Ropa fatwa. Shaulobata. Ropa fatwa. Gashibatike. Let's eat a cheso. Dinotaura nyasha. Dinotaura ropa fatwa. Manifestation. Gashibatike. Let's eat a cheso. Receive the favor. Abundance of rain. No more famine.
ndinotaura mvura zhinji, ndinotaura zvizhinji, zvizhinji ngazvibatsike nezita raJesu, nezita raJesu. Famine is over. I decree and I declare fire in the name of Jesus. Receive the favor, receive the blessing in the name of Jesus. Let's raise the head with a declaration. Sit down. Father, I decree and I declare. Maoko haya, sunza maoko hapa. Maoko haya Baba, aya maoko haya iko zvino, ndinodeclare mvura zhinji, ndinodeclare mvura zhinji, ndinotaura mari zhinji. Aya maoko aJehovha paanokushumirai, ngaibatike, ngaibatike. I reverse every famine caused by the devil in the name of Jesus. In the name of Jesus, famine is over. Receive abundance in Jesus' mighty name. God bless you. You may be seated. I want you to answer amen. Come on, clap for Jesus. I want to pray like this.